chikomtikana nepasi. Thank you so much. We will be seated in the presence of the Lord. And I tell them my church, they would have gone for this lesson, but I tell the prophets or the pastors. Thank you so much for giving us that. Shakana katika sauti ya Saluzika, the father and the mother of the house of Apostle, the mighty Dodora, Mositara Jesu. Amen. Amen. Sirinyasha. Luke 17 verse 11. Luke 17 verse 11. Luke 17 verse 11. Luke 17 verse 11. And I'll read. As Jesus continued toward Jerusalem, he reached the border between Galilee and Samaria. As he entered the village, there were 10 men with leprosy, stood at a distance, crying out, "Jesus, Master, have mercy on us." He looked at them and said, "Go show yourselves to the priest." As they went, they were cleansed of their leprosy. One of them, when he saw that he was healed, came back to Jesus, shouting, praising God. He fell to the ground at Jesus' feet, thanking him for what he has done. This man was a Samaritan. Jesus asked, "Did I not heal 10 men? Where are the other 9? There is not one retained to give glory unto God except this foreigner." And Jesus said to this man, "Stand up and go. Your faith has healed you." Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Not heal foreigner. Is no one who takes give glory unto the Lord except this foreigner. Is really foreigner, Ulimwengu alimwengu kaisiye kwake, you're not a citizen of that country. No one qualified as a foreigner. So though it's rather parity in the shroud us, but a foreigner, a Samaritan, or that look back to Jesus. Just lifted the water or shade, this is a Samaritan and Zoka. Magatala Masuma is a Samaritan, and also he is a foreigner. So I'll go deeper in Revelation. Talk about Solomon is not foreigner. Maybe to teach this way the foreign side of God. But there will come a time you God will also act in a way. You do not go with it out as you act like a foreigner. Like it's not the one who knows. I'll give you an example. The prodigal son, Baba Kamuna, Dog Baba Kamuna. First, I can interpret to him. I'm sure I love this saying. Whenever there's a street, we have some guys who used to mix the English. So, Canada Paris, I don't know what, who now give time to the shoulder pressure. I just like it. To them, I don't get more time, but I know I'm shoulder pressure. So, Baba Kamuna, prodigal son, and Suya Baba. Don't see a Baba, which means, Baba, I write a lot, Baba. At the moment, tell me, Baba went away. Mukomana Baba and the Baba, prodigal son. Did I love Baba Kamuna? I'm not going to be left away. Baba is a prodigal father. But not for 50 Baba. And the father also became a prodigal father by leaving the home. Which means, by moment here, alright. Why did we go to Moses' wife? Deuteronomy 33 and 34. And God came down to bury Moses. God came down to bury Moses. Maria knows our house, somebody bargained them now. No, Bible even to tell Moses because God Himself buried him. So the next person can put it there. The 24 elders,
Just those words. But there are times in which God will act as if I see what was here. The Buddha was one part of the is a foreigner. Pakutanga mwali makasika denga nenyika, which sounds to me that mwali kule kawaida na mpasika kudenga mtenga makatulisika wali. So yemti mwananga denga any subject. But in the beginning, God created the heavens and the earth, which means before the heavens and the earth, God was somewhere. And that somewhere is a mystery. But that's what discovered by revelation now. Which means he inhabits in the praises. So mwana uyo akazoka akashikumbidza Jesu mutsoka ndokubvanzi zeforeigner. Jesu akasaka taura izvo kuti foreigner kumunhu wichete, but akataura foreigner kuside kwake kuti me as well. Ndinaparidzira vana vavo kuti go and show yourself to the priest. Munadzoka uyo ari home paizvo kuti go English nokutapeziva ukanzi go zvinoreva kuti enda kwete kuti dzoka. Jesus said this 10 men, go and show yourself to the priest. Go and die. Lai nzira kwena ndokuona kuti vapora. Mumwe ndokubva aita zvina kuparidzwa ndokubva adzoka. Jesu haana kuti go and come. Ati go. Which means vari wrong nokuti vanoita zvataurwa. Vasina kudzoka. Question yaJesu haiti value kana achiti where are the other 9? Iye aparidzana kuti go. Which means the other 9 they are still correct because what we just talk about is 9. I suppose tomorrow we are come back. No, if I get let it go. So which means you are only adding another thing to do what was not done. Nobody wants to watch a town or but Jesus was here. Where are the other 9? The other 9 they are still going because the woman finds that put in die. But you cannot go to the Musoka just for a far and for a Nascan. Nobody knows what happened. Let me start again. I said, no, the Moses was. I ate like the other 9. But that's what I want to go and die. Then one of them came back. Instead of Jesus, I want to be that and die. And I way at the other 9. Abandon boys for them day. Say, Papa, for a while. I will put my legs and die. I'm not going to for die. Just I also ate foreign. So that I still not good and not a little children. But I don't like time to die like you take you. Never what you and diamond. That is a way some would work at a living 18. What am I saying? I have some of Punish or I think I will pay one letter from Panic. To the extent when you begin to give, I will not be telling you giving. You will now realize what God has done to you. No, if I have a police for the opportunity, healing became a message. Healing became a message. When you are a police for remember, the state was separated among the others and the Jews, which means Jesus could in the end of Israel and Africa, which means they don't see part of Israel, you don't come to the program. Some people are police, and that's not shame. I need it foreign. I see my right because I'm not a citizen. Hili ni Yesu hata mwosi kwa Calvary. But not in another land take a police. But by father physically, you are sent to the lost sheep of Israel. So what is the Samaritan? And that's not going to qualify by him. No good is set up to the other tribes. We have to like actually to foreign one. But for instance, that's why you are not to see something a foreigner. In other words, you must not qualify. But you are qualified by my grace because by right you don't deserve. You are a foreigner to this kind of thing. And this is what you fight about your selection. Nation will not show up.
kuita mpeni zilipa uzuri foreign ashwani many type yako ndio kulanga type yako ndio mshaka mukara type yako ndio mshaka ndio mukara you want about the foreign assets I tell you you don't need wewe what are we doing with the foreign assets balotizela bakamara bakafunda abana kuziwana lakini owana mchato owana it's a foreign blessing lokuthi ikaino kanisa chiso I don't know who I'm talking to akimukaliza the foreign God akatanga kuisa timenyasha palaisha papo zonyesha usiatizeje wina au palisha wewe nikakukanisa hiyo Samaritan nikakukanisa wewe unacha udongo na unakungwara but look what the Lord is done. So can only time hiyo aone kuuza kama kutoka usitenda mali tunafanya kuuza kitu kasha unapita mpeni wa kuleta kupaliwa to the extent when you begin to give I will not tell you giving you now realize what God has done to you. Nobody baraka pole kwa baraka kwa which means he became a message. He became a message. Mungu baraka pole kwa anakula baadhi yeka manzi hilo shadauma akataka Yesu Mungu na kutima kwa maana nini problem. Remember this man was the Samaritan among the others Majus which means Jesus bado za mkazi kutendakaita makwai kwa Israeli makara sita which means they are not part of Israel you are not part of the program. Sababu baada Poreshwa akasema shahidi kwa nini foreign I see by right because I'm not a citizen. Hili ni Yesu ndio atamuweza pakauka Patmos ni nalo ndani ya Poreshwa but by from physical you was sent to the lost sheep of Israel. Sababu kwa is a Samaritan and that's not from qualify by healing nokuti alisati kwenda to the other tribes. Now to my life actually foreign word. Vamos foreign sasa qualify. That's why baada zoba baada kusiri something like foreigner. In other words you must not qualify but you are qualified by my grace because by right you don't deserve. You are a foreigner to this kind of thing. And this is what the Bible is about. But the celestial around nation unozozoka chifu nokita mpeni. Zilipa uzuri foreign. Ashwani many type yako ndiye kulanga type yako ndiye mshaka mukara type yako ndiye mshaka mwenye motoka you want about the foreign assets I tell you you don't need wewe what are we doing the foreign assets balotizela bakamara bakafunda abana kuziwana but owana mchato owana it's a foreign blessing nobody ikaino kanisa chiso I'm talking to. But nobody is at the foreign God. At the time that we start to menyasha palaisha papo zonyesha usiatizeje not wina au palisha wewe nikakukanisa hiyo Samaritan nikakukanisa wewe unacha udongo na unakungwara but look what the Lord has done. So when only time hiyo au ni mtu wa kutoka uzotenda mali tunafanya kukuuza kitu kashikani sana unazojua mambo ambacho and I'm not a Jew, I'm a Samaritan. Can I use bila kama unataka go and show yourself na kuunda tesi ni nundi kapone swa I must not act like them because we are different. Kana tabu ndi tamari don't act like your neighbor. We are different. Kwa hivyo wakataka kufanya shaka kwa na mai open shaka siana ama tangu kana ndio ndi tamari kama kwa press not kwa so ndaika ndio ndio force better no bona sasa ndio ndo mara ndio tunasema kufanya moto kana yangu ndio tamari I act like a foreigner ninataka na bwana na ndio kusira kwa nini wangu yote zani na kwa na roho but to me whatever is all my life is a foreign blessing. My friends are still there, my brothers, but they are still there. Pesa bado mashaka yetu naona. Changamoto sio chakati sia misa. Akusukuwa na ngozi mambo yake kama mara mlaika. Grace.
Nyasha waliza hapo tuone wao ngazi tunaomba. Just like that. Let's see Nyasha. Tine story Jesus. Let's see Nyasha hii story. My friends are still there. Wachunita shataita. Wachunfika mfikiro wa taita. Wachunkushika shataita. Wachinkara tumbata taita. Wachunku. So kana yake kurudi tamari. Wataka sene bongo. Wakabeki mkuru wanaona. Ikaleta kuhuya. Tilima swali na mtonas. Bado wana swali na langa msaba. Ino changu tamari tunatikisa. Wale wanakuja langa tusiba. Kudineba wangu hata shishandira mtashwane. Ina nami shishandira badini mshatanani shandira. So wanadamu na ketaja shatamari. I act like a foreigner. I'm not qualified. It's we are strangers. This was somebody that was very much moved. I remember when I made a conference in Nairobi. Yeah, I can't believe it. 2014, I don't still get about it. Nairobi 2014. The conference was so big. The other preachers right now were qualifications out, even academic levels. He's a professor, he's a doctor, he's an engineer. But by soon when the Bible was evangelists around. And the name was sure. And the name people in Popakati Pema Giant Rewind. No, but Salome Zimbabwe, I was a mountain. So when I could be a man, it's a personal revelation. I smoked on church. I didn't move up to meet a man. I didn't tell me actually. Even when I'm driving, even when I'm home, even when I'm caramba mom, make up the back. Because I said, I was a little bit of a buria. You don't want to have more with somebody. Why I don't know what the answer to this is. Put it in summary. Well, when I'm so much, when you see how the shoes out, this is about. It is very simple. So one thing I know, my friends are still there. Amen. Only the next person. But no longer they are still there. It was funny to them. Really? So that imagine I'm never seeing my never really more today. Today it was so funny. I remember my only pregnancy first born. Kumba kusina na chakula chika, waifa pa kombo, mashino na kumbira mwenyewe. Ndio bado na wakafenda nzana. Mama wao wanaanza kuona pa kuona ingalota, akapo ndo na nzana kwa tucha kama viji. Bana watu kuita na utiri. Sasa tuko pale pale. Wewe so kana yeye kushinda mali ni mali. Takato siapo. Ukaona ukifanya nini wewe? Remember Baba Peter. Ukifanya nini tena wangu? Usiposhukuru vamos unafanya ushika level baba akawira msoka kazi. Kule level ushike kita unacha ucho unapita. But you just lie down and cry unto him. Because you know yourself better. Auzi wewe. Jawaka manjiti mwaka itwani hapo. Auzi wewe hapana. Unapofika cha mzee story but ya watu zima wewe is not prophet. Wanga usili chini. Hakuna alija kuna sosita ndio. Daya simwana. So mama sasa wewe pakati kwa njimbo hii galeria ni Samaria. Why? Ndio kutiana tradition wao mtemo. Wakati mafongo wale lepros abapinde musha. Mambo watu ni outcast. And they were trained in German one language. Yekuti we are unclean kana mtitaka shiba kuzilisa bamwe bantu so that abakole contaminate our disease.
So vanhu vainekrosi vaitrenwa kutaura mazwi ekuti takasviba. Thank God musoro wakaona Jesu vakachinja language. Havana kuti takasviba nokuti vaona munhu anobvisa kusviba kwavo. Kana waziva Mwari your language must change. Wakatrenwa unozvudza ndinoenda ndinoenda kupi, but kana waziva Mwari unoenda kure. Kana waziva Mwari, Mwari vanoita zvikuru. Chinja language yenhamo utaure language yegrace. They were trained to cry, but vaichema vachiti kudii? Takasviba, we are clean. So that we are clean, vaite make way. Varigere kusangana nevanhu vakachena, chirwere chaitapukira. But pavakaona Jesu nechakautatenda kuti life mao, vakamuziva kuti uyo hautwe nhamo yedu, uyo anoudzwa nyasha dzake dzinopedza nhamo yedu. Ndobva vachema Mwari, Son of David, mwanakomana waDhavhidha, tinzwei ngoni. They wanted to remember. Chavaikuda healing, vane leprosy. Jesu anati healed. That's another statement anoti kunotsanangura mana. Jesu anati healed. Bible not akavati endai munozviratidza kwaKristu. They were sent, they were given an assignment. Yet vaida healing, havana kunzi healed. There are times yekuti Mwari vane zvinhu zvavanoda kuita muupenyu hwako, but havasi kutaura nyaya yacho, vari kutaura nyaya yavo yavanoda kuti kana waita usangane nenyaya yako. Chavaida kuporeswa kwete kutumwa, but ndokubva vatumwa. There are times yekuti Mwari unokupa muranda wake prophetic message. Une request yawina unoda zvinoti Mwari vakuitira, and the man of God gives you an assignment. Unosona vakutonesera vanhu vane leprosy kutotumwa kuti vaonesera. Why? Because vanotodona zvikuru, vanhu vane dambudziko chavanotoda kuti help, not assignment. But akadiscover kuti kune help iri hidden muassignment. Ndiri munhu anogona kupupura nyasha dzandakasangana nadzo, Mwari vavandienda kunyira parodo paridzi kunaka kwangu. That assignment helped me. Hope ndakasvibira kuvanhu vanokafadza vanhu vakatendeuka, but most of the things it helped me. The assignment changed my life. I'm here today because of that assignment. Ndaenda nyika dzandaenda because of the assignment. Mwari andinakuenda kwavari chitiishe kudakuya ndege, ndinapinda nyika dzakawanda, ndapinda kupamba pativi, ndapinda pareto, ndazenda pakati. Vakati go into the streets and minister the goodness of the Lord. Assignment iyoyo yanga ikanota imba, ikanota muchato, ikanota motokari, ikanota, you can name it, every blessing yamunhu ngaviti kupura iri hidden assignment. Vakaudzwa kunzi endai munozviratidza. Havana kunzi receive your healing right now. Novanhu vakapora mubhaibheri vasina kunzi vakapora kana kuti receive your healing. Vakangonzi endai munozviratidza. They were sent. Tine vanhu vasingatumiki nokuti ane nyaya dzanoda kusange dzagadziriswa. Idzi nyaya dzako dzinogadziriswa nekutumika. John chapter 9, kumanga ari off, ise vakakanya mavhu pasi vakamisa mumeso, vakamuti enda unogeza muriver Siloam. Baba roti paakaenda akanogeza akadzoka achiona. Ari kubva pana Jesu ari kusvinudza mapofu, but upofu hwake hwakapera nekutumika pana Jesu. So pane dzimwe nyaya dzokuti dai wakabvuma kutumika, dai uri nani? Dai wakagamuchira assignment yawakapiwa, dai wakasangana zvinhu zvawaichemera. On their way, they were healed. Nzira inoporesa here? No. Kuteerera Mwari ndiko kwakaporesa. On their way, they were healed. Zvingani zvako zvawapotsa uchida kubatwa musoro usingade kutumika. Unoziva kuti David paakauraya Goliath, anga asina kuenda kunouraya Goliath, anga atumwa nababa vake Jese kunoona vakoma kuti vari kuitei. Kumwe kutumika unosangana nemamwe ma-blessing and so powerful. Perechitenge kuti David kuuraya kwake Goliath haana kuenda kubhato, anga aenda kunoona kuti vakamira sei. Akatumika. Remember, he was already anointed by Samuel. Imwe challenge ndeyekuti when you have the anointing of the position, kutumika hazviita. Uneva unotoda kuti vatumwe. David was already anointed by Samuel. Paakanzi nababa wake Jese, enda unoona vakoma vako kubhatoka. Mwari waJosefu waunoda, chakaitika ndechekuti Josefu anga atumwa kunoona kuti vakoma vari kuita sei. End of story. Ndoba akaenda kuJita akaita mambo.
Unakuta anashuka papata kuna mabegi takarota stapenda kwa destiny yenu. Akaanza kutumika next kwanza ile imeshindwa. David wakati mmoja swaka imeshindwa kwa mmoja. Kanali saw the first king of Israel akatuma mchaka madongo. Akazonga akagara donge atoma. So there are times when you want to mandela kuchema mtu mwali time. Zabani gadela uchatuma. These people are not going to receive your healing. Bakapi your assignment. Go and show yourself to the priest. On their way, Munzira Washirenda, they were healed. Can I give it in what? I'm not to Jaffarin. Can I manage every what? I'm not to Fabarin. Tumika. Because I'm only like this name. It's a woman saying, which is Tumika. Baba, you want to Samato, and Chakawana. So you want to go to that number of Rasa. There is a blessing along the way, only for those who are not doing it. Respect the assignment of people, especially in the one, in prophetic. How when Chawan they don't know it, I should say, my one is another way to move, can walk the way that was it. So I wrote, they were healed. The healing had a pattern, per movement, it could change. Wanapoona tafiti tunayoona anakuwa na healing. Wakati they on their way, they were healed. One of them turned back. Shamu Rashi, hata Samuel yake anatoa mwake Juda. Yeye si Samaritan. Ndio kuna kuti Yesu Juda. Iti amazake tino deserve ndio kwao. Inawe foreigner. Zaitwa hicho. Hakuna kule kanuni sisi kasa msoka. Kuna bila msoka zake ni mtiti. Kada mwana kaita a foreign thing to your life. Be a worshiper of the difference. Mama wangu wale shawaka chifa kutoka katenga mali zao. Inaanza kutenga. Wale wakati Mungu akaye chini chake. So kule wakati tena kutenga sasa tabu ndiza mali. Wameona tutasabati tutaoka kugenga kwao ni masala ya sao. Ndio ndio tutasaidia zake. Yes. So when I talk about it, there must be a difference. Wakaita plan, wakaita budget, wakaronga mchati, wakachacha. Ina the kind of a guy. Ndio nataka kumbita mwana. Umwalika achinipepa atakaona shakati kachacha. Ina ndio chacha atakachatishwa. Leo wanashika kashoka. Ringi ya unaona ya ndio chacha atakachatishwa. Kuna watu kufunga wakati mwingi. Anataka mchana. Hapana kuna basi ni katika plani ya kuiaiwa. Kuna a foreigner atakuwa na mwana. Itapita na wachacha. So but not prepare so. Uta marriage one wife kutoka chacha. La nishi mwana yangu kutoka chacha hizo. Kustatement ile ndio hamna. Alipoenda ndani ya Snapchat. Ngozi nina chacha hizo. Sasa shapi funuo na chacha hizo. Kwa nini hapo ni kudai relationship? Kuna mnaongea kama mchaka ni ndio nasema kuongea kama mchaka kwao. So kana kama ni samani, kama sisi ndio tunaweza kufahamu, amna mchaka wakati hizo. Dai asili Yesu. Hata mwana kupa anaona mchaka za fundisho, assignment. Hapana kana kama mtu ile kama mchaka tunafundisha mwana mchaka in the assignment, when there's a minister, just walk another. My assignment along the way. This is the way we wrote Pastor wrote along the way. With king along the way. Naenda karaba kwenda mbali za street road. Mchato ndio upoza boss au road akaona kama road. So kuna shule zile road. Kuna blessing ni favor ya kai kwa namani along the bila unatumika. They were sent. Chawali kudaki healing. Chawasi kudaki kutumwa. But hapa wila ni kutumwa. Wakapinda mroto wakapinda. All of them, they were healed. But one, oloza nyani kutenda.
Ani chini noma umu. Sauti na chini pale. Ya wewe tenda mwana. Ya bora tenda mwana. Ya wewe tenda mwana wewe. Mungu anataka mtu baraka kwa chimiti. Mungu change ana chuma request. Kwete ona kana tuoshi. Alikoza akimfurahi kule church. Ma request ema prayer request akawanda ni mama kwa social media. Kati na mtu mwana anasangari ngana matrim brand sangari. Itakuna chat. Hakuna chikwata cha uno chisimona tukatitendele kwa leo zinayo. Itakuna ndisho zvavaraka. Kuita group rekugati na matrim brand nayo. Akuitwe group rekuti yangu kwekutenda mwari nokuti yakanayo. Kana yake nayo ndizvozvo. Ineche yemunhu kuda kuitiwa. Haisi neche yemunhu yekutenda mwari anomuitira. Sazvitoda reminder. Kutonosema kuti musazotanga nokutenda mwari. Nokuti zvinotokanganika. Chausingatanga nenhamo ikakurova kuchema. Kuchema ukangana inokona kuti kuchema kwazvinozvinoka futi. Chakanyatsa kupresa utongochema. So this man was a foreigner. He came back. Adzoka nokubva kutsoka dzake. Jesu ndokubva kuti where are the other nine? Kuri missing uona neworship. Pavari present 10 kuchema. Dzidzo reongoro. Panonzi where are the other 9? Hapasi pakuchema. Pakurumbidza kana zvaita. Iwo usashaike pakurumbidzwa Mwari. Usamwarike pamabuya request nekuchema kuti Mwari chinja upenyu. Usashaikwe pakurumira musoro kuti Mwari makaita here, Mwari makanaka. Tine vanhu vari missing muworship ekona. Vari present kuchema. Unzai mabuya request anozara. Uyai kuzotenda Mwari vataka. Zvitori foreign. Haisi neche yemunhu kutenda. Anoda kuudzwa kuti kwautende. Taura kune munhu kutomamitira chakanaka unokochete mukwenyu kutitendowa kunama kune ineche yakakwanisa sandiona chona kuti munhu haatiri ishuwa haisi neche yemunhu. But there's a difference yandatooni murume akadzoka kuya mupfungwa dzaJesu akanyatsoidentifyiwa rudzi rwake is a Samaritan. Number one is a foreigner, number two is a Samaritan. Kuti personally anga akuzikanwa kusvika parudzi rwake. Kutenda kudzoka mutsoka dzamwana unoita kuti wena Mwari kusvika paine level yekuzivana inodarika pakwama munhu anokuchema kuna Mwari. Mwari ngavasvike pakukuziva nekutenda kudarika pakukuziva nekuchema. So murume wazikanwa Jesu ndokubvati is a foreigner, is a Samaritan. Inanga we Jesu anotopa preacher yekuti musafungidzwa kuti ndaita dera pandamuporesa ramani vechusi. Chiripo ndechekuti kana munhu auya kuzotenda Mwari, God also breaks the protocol. Yekuti ndakatumwa kumakwayezera parasika, he becomes foreign to his nature. Anokubatsira akugamuchira wake kuSamaritan ndaita majuda. Jesu akarongoza all Samaria very short ndakatumwa kumakwayezera parasika iwe ndotwara ukwane chikwata. But Jesus patterns kuti this one is a foreigner. I was also have become a foreigner to my nature. Nature and nature protocols zilipo. The lost sheep of Israel. Uyu Samaria. But nekuda kuti auya kuzoita worship inokupa identity. Yakasiyana na identity kuchapa naturally in our explain. Matthew 15. Mukadzi akauya kutsoka dzaJesu. Arikuti mwanangu anozwa China. Paakauya kutsoka akati homwishe. Ikoni mwanana tinotya dzinodonha pasi petafura. Zanti a great woman of faith. Amutanga achindichi, I'm on the side of the lost sheep of Israel. She was not part of Israel. But paakauya kutsoka akarumbidza, identity yakabva yachinja. Akabva ati great woman of faith. Which means when you worship God, unobvisa kunyadziswa kufungwa kwese kusagamutirwa kwese nokuti God is looking for worshipers. So ukazoti ndinoti kutsvagwa naMwari kuti tinonetsa kuwana. Mwari taite kuti hatsvaga anomusika kana ada chinhu. But Mwari akasika munhu anobva atsvaga futi munhu anomunamata. Whether anosika anomunamata akasika munhu anozoita choice yekumunamata. Saka Mwari asvika pakutotsvaga. Imagine today the Lord Mwari anototsvaga what he's looking for.
But when we in church wonder, he's not looking for church members, he's looking for worshippers. Why? Because a worshipper asiana nemuna alikurumbidza njezo ngoto pamoja na mwaramuzotida a worshiper by revelation. Uinenzara worshiper by worshiper mwari koma sana njeni vakatanga kurumbidza mwari vakarumbidza nokuti vabuda vakarumbidza mwari nokunzira kuti vabude. Reganudze chinhu chinonzi worship. Worship is a tool, is a weapon. Nekuti vanhu pavairumbidza mwari vachitenderera Jeriko magedha anga akakiwa, but worship yakaita kuti vanhu vapinde. Havana kupinda nepagedhi. Pavakaworship mashoko paakawira pasi pese pavakawarerana gate, which means worship is a great gate. Gate hombe nokupa breakthrough kurumbidza mwari. Nokuti ndo zvaanotsvagawo. Ende akazviwana anozvisa value. Akarumbidzwa nevanhu vanga vari muJeriko naSilas. Hana kuwasiya vari mujeni. Vakabudirira kuti Mwari akarumbidzwa nemunhu ari mujeni. Anosvika pamuva kuti munhu dai abuda because rumbidza yake ndokuita basa. Imagine panza hapana worship iri mujeni. Mwari ndobva vakaiwa itendi ndinofanira kuenda panza. Because kunze worship handiswi wani. God can get it foreign when you worship him. Baba vakaona mwana achiuya vakatosiya baba pavo vakamwana anakumbirira kuti asvike. Prodigal son akabva baba. Father also became prodigal. Prodigal akatobva achifamba, baba vakatobva vachimhanya. Vakamhanyira mukomana ari kuuya. Why? Because chavabata mukomana ari kuuya. Anotsvaga rimwe basa rinani akatoziva kuti I'm a foreigner kuno kwandiri. Let me go back to my father. Church, hear me very well. To honor and worship God, do not have no dimension of grace and favor. No matter what foreigner, but no name of Father. We rise up, make your way. Your faith is made you whole. Without the one healing now, it's in a way healing. We are healing yake yatsiniwa nemazi aunari. Your faith has made you whole. Which means zakubatanidzirwa nekuda worship yake zvinoneva kuzara kwazvo. Vamwe vakapora nekozikapera, but ukaakadziro vakanzaiwa yo dimension yakuda another level of blessing. Your faith is made whole. Go your way. Vamwe vakanzi go and show yourself to the priest. We are not to go to the priest. And go your way. You have qualified to become a priest as well. I remember names where we were. When we were there, you know that we were priest sitter. Or you were so get away from a priest sitter. I like to go, make your way. Which means my priest in the room of Father one level of understanding. Say Jesus comes down, go and show yourself again to the priest, but he just gives you this level. Your way. Which means you have qualified not to look for another man. You have become a man in him. Why? Because the level of knowledge you have, you will watch Snaptown. You have qualified to become a priest. What will priest sit there? They will watch Snaptown. And I'll explain you this. I don't have a verse. I didn't want to go to the tower. Say, Madame Magarenda to the tower. Udam was not tower. They are going to buy it up. Who buys out the water is a kind of one. Who don't want it away go far. What are the boots around is not over? Yes. There is no way to relationship. So you back to what my Jesus. No time was not what my Jesus is already qualified to become a priest. Why not be with qualification by revelation? Why not be with qualification by revelation? That's okay, I'm a priest, but you have to go and make your way. Because already you and the priest, we are just the same. Why not on a moon? It's not the way. Babele mondo sote mwanao ya akura.
vanoona akuita zvinhu zvasina kutaura nezvaanofanira achiita. Kudomboshawa ndaenda kuretu baba gogo vangu saka kuretu zvemagadheni vanoona vabika munoswera kuchitira munda saka kicheni mataira manje vaigara vabika saka gogo vaiuya tasatarara voti vazunguruka zvamurimi magozodya nyama unoziva zvinorevo usati asi vanotodii zvamurimi magozodya nyama ubva vavhara kutoenda iwewo kana usati wakura unototi zvatirisu unofanira kuinowa nezvavataka paridza kutaura zvisina kutaura asi zvinopindirana nezvataurwa. Hautovhura bhaibheri woverenga wati nhandimwedzere kana kutapudza akamuti kutapudza nekuwedzera ndiachisimira pane chanditapudza nemavheseji ndaexplaina fedha vanonzwa manisa ati wedzere kufunda buku verenga funda buku ndiye akadzoka auya mutsoka makapanzwa isu hatiwedzere kana kutapudza dzoka musoko atopera sevisi akaqualifya ana muzikoti Kristu level yake of understanding of revelation he already qualified to become a priest. Nokuti antu vasina kutaura nezvinhu zvokuti dzokani zvataura nezvinhu endai ava noino anofanira kutoenda because havantu uyo anofanirwa kudzoka uregera kuenda kwaendawo nokuti ane level rake rinomanzwini. There must come a time in the level in your life yekuti haupushi nokurumidza Mwari nemikira Mwari. It's the revelation that is revealed. Jesu perfume anakumbirwa kana kuparizwa kusaikira Jesu asina perfume unima perfume yenye kutukaso unolegerera shewe wa akuna mbekwa na conference ukati paka kuona Jesu alikumba akapinda mumba imo akasonza Jesu perfume amasaba ndeleba anakumbirwa ashita by revelation Jesu ndokubata kuti ukati ukazviita is preparation of my burial. Not to cut chapter, change to you and it's valid, but it's not going to tell. By nature, Munangu are technically present. Akuna Munangu are technically present. Imagine one of what take a coffee with that was a accident. Was I never not on the cover? But you guys will have anything which is. Vanhu vaizibata igwaya isina chipomerwa mozouraya saka Jesu papa ndopa akatobatwa nemukati she's a type of a church in revelation kuti gwaya rasina chipomerwa unofanirwa kufa neini rakatofanuka vanhu vasati vabata Jesu vakabatwa nechifero vanhu vakatobhadhara Judas mari kuti ratidze Jesu chifero chacho zvati ndeidzi Judas was paid to show us Jesus but mukadzi vakapinda mubakanizodza Jesu vakazara Jesu neuyu ndipita Jesu nobati kwese kuchaparidzwa yemukadzi ungaita uyu what is a revelation of giving isina kukunzita but yaakanzwa from within. Ukaziva Mwari wakakubvisa you worship the difference. Ukanyatsoziva kuti zviri pauri type yako unonyatsoziva zvimwe zvaakauri yatongofeva type yako chaichai zvako chaichai unoziva wega utomboda kuna kofika unotoziva kuti pangu ine mawani level yechikoro chako unyatsoziva ndakatrai kunyorera but meti dzanetsa unotoziva but vakokukurota zvakadaro ukasa kwacho indambo yakaita sekubana novavhara kusambudzemeti ukorote zvinodaro asi kuti panokwana asinotomafoira vanozviziva but kune worship manje inoprovoka Mwari vainoziva kuti yakafoira musamarite vakanoziboyowe. You know yourself better. Dai zvawanikwa nemungwara nerusimba dai zvawanikwa nemacollections neama chaito achikufarira una macollections acho but it's all by the grace of God. So kana nyasha idzodzo wadziziva usajoine vamwe vari kuenda vasingadzoke kuzokurumbidza uya mutsoka dzake
dzoka musoro kuti mwari maita here. Saka ndipati tokuona vamwe vangu vashiro izvozvo bedza atogoda kubatsirwa ndenda kutoziva kuti dasiri daitine timu rangu kuseri zvaonekwa vachiroiwa vanzotuma vakuzodii timu rangu rinozotumuka varipo vachiruteta chakandibvisa ikoko ndee tsoka nayangu vaikutokurumbidza uzakukakufunga kwaakakubvisa kana ukangosingizwa tokudzora ifuteretsaruka mamuru unosenzera kuti ishemumira kana kuri kutsanya kakutanga izvezvi unonoziva kuti ndikadzoka kuye mawo why. This is the message today. Something on you is foreign. Imefika mtu wanaona kwa shida foreign na ataka kwa haiti relationship. But when you don't have kuona kwa shida foreign, saka naona shida foreign act as a foreigner. Usaidie sema tu uyamtoka zake. Some they say they qualified for it. Some they are highly connected kumsoro. Iwa unaoziva kumsoro, but unozivana na kumsoro so. Naye mwana tumanina nyasha. Tagoda kurumbidza. Nguva ichipo. Uchiri kutano kunaye uchiri wakasimba. There will come a time you will get a kushura tunaenda kasimba kafamba naenda kucheshi. Daidi ni pawa na mutambira mwana na muombera na mudini na mujaiva. Nguva yenu nikonozoshayika bandana time ilipo. Do as if ufama kwana. Kana waona kukanga kumbidza mwana anokupa upendo. Chakudya chakupfeka anokuchengeta. Mumugwagwa vatinofamba mumaholidhesi animaaccident akawanda pamwe pacho hazvitori intelligence kubuda saka kutoitora accident hauronge and unogona kutumwa uri correct. Remember maaccident hauraya vanhu vari wrong anosanganisira nevanhu vari correct. Vanonwa don't drink and drive isu tisinganwa ndazvotonzi asi tinongofa mukatimo ndonototumwa neakadhaka. So what I need to do is to thank God for grace. The whole year, Muroto, Shasha. Unutu no one connect Amana Shasha. I'm not sure what because we did defensive. They wanted to know defensive reaction. Look away so that Salatimari, my paper defensive, I take it to Muroto. Saona machipi zako asikuwa nini haya nyasha zabari tukabiswa wewe digiri mtanga alisi digiri rusha basi wakufunda ile kama ndio zaki katika ile mtola basi uza chikoni kubadala makati funde kuleka kufanya ile kesho mwenye shida na kubala ni ndio basi kwa ushanga ile mpozo kwa nini shaida kwashi taabuni badala usilevu round utochembele ka ushambe sasa unachokuna kuposta nacho instead ya kuposta kwa chatati. So when I understand that chatati umutenda becomes a lifestyle au force ukamzote kunyasha automatically you honor God. Amen. Wanda kamira wastesa na kuromina ruso kana wapita kutesa wana na wako kupaka advice wazo mfuna na mtu unashina mano marvelous uchaona imetanga unaje uno wanyasha na timu ilipanze timu yake ilipanze timu mshindu kwa kuti mafanisi asema kwa ngari mwinga kwa sababu Yesu bana vudara tatu watu wanazitana aida kuwazilisa mtu jevani mnaita futi amwita cheche vanhu vanonditana vapedza kutaura ndoba zvoti koini munonditana kurati nyamamuri vapedza vanhu but information dzevanhu munato aunoti vanofuna tenda kukosha vanenda kutosa murokuchete ndinoona kakomana nozvipanzei zviri zvokokona chizviona so hakudari haudari time yako chitori foreign time yaifana kuti wani kuti zvizvo zviuye kwavari vari ikoenda havana zvinhu zvacho
kama amanyeweza inye kublesa utitrisisi enda usati wafamba aulaye noti exposure ukafaka unaunda marukundikana wakamkwaya baika wakanaka baika wewe wakoze kwa mbauti wa maita ni nyashi kama titi au mali kutenda mali it becomes automatic. And on Facebook page so ona mama pictures so namba zisipande rest in peace uni shika magaita wangu shashaka mama slim zamisa atwende tasara kuni shokuto wenda shufano kwa amla kumaliza eneo lichegetele la nema alizikura kwa bashi bali kufa ina mali na tu warafuti testimony sometimes in common dem wanana ni polesa is it common everybody at one why because you know some ziko kuna zingine ziko mbeko alimuza unanuje kana mzani kesi anaitwa kubaga ite hapana kuna vitu nobili kana hapa la kiwasili kana zipo as is me tell you to anything else by his grace. I want us to stand keep a prayer in tender mind. You know yourself better. Tender mind. Njera kwa kabisa. Tarisa life ya ono rama. Tarisa muri ya wapi wanamali. Tarisa upeli wako. Tarisa nika ya ono karakoma kwa yakaita. Tarisa mtausufani nzara. This is the time to honor in prayer. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Mwaliwe nyasha. Makapa nesukure. Munenda nesukure. Mchelewa katendeka manora simausi. Tiruna mata majumoina mwana. Tishikutenda ile mkule legenjani. Utano watina obaba. Muri tamaka tipa. Baba chemu chikane chemu feka chino kama muri. Munoti chemu etamumi kwa matino shamba. Mchelewa katendeka. Na shikari sanikaona. This is foreign. As you want to go to asindikaona zvakuwanikwa ndimi ndedza kuna omwe ngakupaimiri ndakuna mataina mulelekeza muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. God bless you. Mwalimu nyasha So